tisatatanga dhere nhasi gari mbokuudzai something zvinhu zviri kuitika guys gara malaika this video kuitira kuti zambia vacho iboikane situation iripo guys hatina kumira mushe let's hope kuti pauri ipapo iweveka hazvizobudeka zvizozvikwai hanza hanzaiwa gara wese maearphones kana uri pane pakandikina bos pari kupisa kana uri pamwe pakandikirikina wombodzikisa volume because unoona kuvengerwa mahara because izvo zviripo iko zvinezvika situation iyi kai ma one pari kunzi vakuru ava vakaenda kukigali kurwanda asi pakunotambirwa kuairport kuyakuya havana kutambirwa kana nemunhu wekugovernment kana one vakatotambirwawo naceo zvakewo imwe kambaniwo zvakewo for example kunzi wauya muzimbabwe munomi wewo obva wanzi wosvika muzimbabwe wapapi handabiningino obva wanzi azongotambirwa nendikirikino kana muhammad musa uya ndiye azongonomutora kuairport uri president pampacho unogona kunoti wangomanikidzirawo zvinhu kuti ungoendawo so but pamwe pacho unogona kungosensa kuti pamwe hausi kudiwa ikoko kana kuti vanhu vari kucalculata zvinhu kuweka kuona kuti isusu hatingakwanisi kuti tishandise mari dzedu kuti tichingenda ikoko dzimwe nyika dzatinosevha kadzoza kuti panofamba kana president wakubva pakati kuenda pakati pane patoshandiswa mari yakati saka ngonzi chingonomutora ineka wonder fit wona zvava pano ngonzi chingonotora ineka wonder fit I don't know what kuno kuti nei ndikiriki nenyika yedu iri peaceful here ndo situation iripo saka ndiri kuzosangana navo ivo vamunanga gwavanyera kuti I have just arrived in Kigali Rwanda to attend President Paul Kagame's inauguration. Zimbabwe stands in solidarity with Rwanda as they embark on a new chapter under President Kagame's leadership. Together we work towards peace, prosperity and regional unity. Ndo mashoko avakanyora ivo pachavo vachitanga kunoti ndasvika ndapinda munzvimbo but para kupisa kupinda munzvimbo ikoko kwachoka hazvisi kudiwa nevanhu vari kujamuka vanhu vari kuita kuvava zvavava matosvika pakutora mashoko ekuti chenjerai kudzoka wabviswa mudhara pakashata ende mukonzwa imwe nyaya yacho ikaitika kunoko yekunzi pakubuda kwavo vachienda ikoko pavateedzeri paipaya pane umwe akasirwa nyanga umwe akanyimwa nyanga kusiyiwa but adyera kusara akaitase akabata nyanga iyo tozotaura nezvayo muitsvage iripo futi nyaya iyo panapa but yekuti umwe akanyimwa nyanga idzodzo saka umwe ndiye akasara akambobata chigaro chaichiya chakambonyimwa anenge achijaira muitsvage iripo futi panapa so guys nyaya iri panapa ndekudai so pari kubuda musikana uya uya anonzi google to nqube uya wekuzvita wokubudisa nyaya achidropa marep charges chichiuya achikanda marep charges ari kutaura kuti when you come back home your palm trees will be gone to chief land better bring new ones abi right patonzi miti yokadyara uchingodzoka kuno kunenda idzura ndanoidyara kuchi kumusha kwedu nyaya dzavo handiti munoudza kuti vakabhugura chitaura kuti takadididi pepe saka dzine dziri nyaya dzavo mwari kuti thank you mafamba bo welcome supporting another rigged election mumwe wavo akutanga kutojamuka kuti ra makusapota zvimwe bhozi nyaya iri po vanhu vekurwanda the way yevanoba nayo election iri different iri sophisticated yekuti I don't know yakatraina orit saka ava kumhanyira kuenda ikoko chero vachinziva nenge vasina kunyatso vatanga vasina kukokwa ikoko vachini because the welcome yavari kuzopiwa yacho ukatarisa paairport pachoka mafotos epaairport pachoka hapana kana vanhu vanga vaenda dai kuri kuno kuzimbabwe kuti mukanai pakazara vanhu vanotanga vanototorwa nemabhazi pozara vogamuchirwa but ipapo vari mt vakonotoroona mahammad muso ikoko ndika honda fitiwo vangonosvika vachingononhingirikina ikoko saka ndopari kunzi bakunoita se munoatenda nhingirikini rakabiwa kureva kuti vanenge vakunotora manotsi manje kuti saka toita sei tobawo sei kuno kuzvi zingaiti senoise bcause kwakanhingirikinwa kwakarohwa skillfuka mapozishen acho maroverwa akaitwa mapesendeji yachoka kana wega kubuda uchitaura uchiti ndabirirwa unonyarara unotanga uchiti ndo zvakaitika ikoko saka ndosaka amshuwa pamhanya in my own understanding ndabva ndaona kuti bva kuti ngandimhanye ndiende ikoko ndinoona ndinodzidzawo kubva kwavari bcause zvinhu zvine malevels kaizvi kuti uyu ndanenge amuhombe patiri panyaya idzi ndo zvindiri kuona zvimwe zvinhu zvakanyatsokuitika ipapo so ndiri kuzosangana nemumwe ari kuti notice that Kagame sent his minimus to meet the clown he is polite and smart right ari kutaura kuti aiwa hapangonosendwa kutumwa tu ambacho kana kutoti haa ndifunga kuti vatobvana kupresident office vanhu ivavino anoona angonivhara kataktshop kake munhu vaatongosumudza kahonda fit kake akatoenda kutonotambira mukuru wenyika wekuzimbabwe ndo zvatoitika mwari kuti tongombeya nyaya iyo inonetsa iyo kunzi ava vanongotenderera hanzi kunongofamba hanzi vanongofamba
inyaya yekuti inge ichinzi hanzi hamuna zvekuitawo here mukwenyu mimi mumabasa enyu munenge muchishanda bhikozi hanzi munongobuda muchingonzi makuenda masvika kwakati maako matora chakati mazotenderera mazodididi imwe nyaya inenge ichitenderedzwa nemazimbabweans ino pari kupisa guys pari kubvira mirawonzwe zvitaura vanhu pano mai wia munozvirega chete gore rino pakashata pakashata pakatoipa mwari kuti field home zvenyu but kunoguma one mwari kuti you go to support criminals ai pakaipa pakunzi maenda kunosupportawo mamwe machi I don't know kuti why zviti zvavave kuRwanda vari kuzonzwa macriminals ini chandi chandongoziva chete ndechekuti pari panyaya dzekuti pakubiridzira in my own understanding inini my own analysis pakutarisa kwandakatozviita ndakatoona kuti vanhu vekuRwanda vanoba sarudzo kuti zvekutamba vanotoba zvekutopedza career zvekuzvi like ndozvimwe zvezvine zvida kutry kuti kunobozi kudatisa Rwanda Russia levo ravo soka riri pamusorosoro vari kumberi tingatiningiri navo the senior brother the way vanoningirikinaka zvibaba haungambonzwonzi vaendeswa namakoti vachingoda kunochallengewa hapana chekuchallengewa opozishen yacho inenge itofara ndatomboona kana tuma MP5 muparliament buza ndo vanofanira kunzi varakashi manje kuti zvemunomuno munotadza kurakashi aka munomuno jikona opozishen everyningirikini obva ishandisira chimonya munomuno opozishen nemunomaijwi kumavhotsika muno opozishen nemunomuno jikwa kuchimonya kunzi hama secret forces muna ani anokumirirai achakubatsirai kuti rwisa muna ani munei emi mune chii baba mwari kuti thank you but ikoko kwazvipere mushi mwari kuti bring back that rain wena amen pari kutaura kunzi dzosai mvura amen kuti vakatadzisa mvura kuna here ino pari kubvira kani vanhu vakangotsamwa kutaura zvese zvese mwari kuti hope you take some important notes on development Rwanda is progressing well right andokuona nyaya dzedevelopment dzedzi yamanjika pari kunzi mushi unotora manotes chaiwo chaiwo ekukurwanda because enyudzizvinezvimunemuchiti madevelope and for sure makanu vakano unozativari kuti development munhu vakamira nedzimwe nyika chaizvozvo vazvitaure izvo ndikutaurira mwari kuti chingogare pasi tokumbirawo garai pasi aumana I don't know usati nyaya iyo yekufamba kuti vanhu vakuti ndimbogare pasi I don't know kuti kuenda kwavanenge vaita ikoko vanopuwa mari yekufambisa here yemandege yemazhinjiri kana kuti zvakudinokurwa mubhajeti yenyika ndo nyaya imwe iri kunetsa bcause mamwe mapurezidenti havasi kuenda end imwe nyaya iri kunetsa ndeyekuti iye pokagano wachoka kuzimbabwe kunokupa kaitwa inauguration yini chokini haana kuuya ndikukutaurira haana kuuya kuzimbabwe kunokuno atenda inauguration iyoyo ndikuzvona akatotumirawo handisi kuzvakana asina kutumirawo komana vanenge vachicheka loan pastate house yake ikoko I don't know kuti ndiani akatumirwa ye kungonzi achienda tisasunzi hatina representative that is kana angatouya futi representative Rwanda tori 20 I doubt mira chazonyatso kuchekera ma details zvakanakanaka but handisinyatso rangarira kuti ndiani akauya from Rwanda mwari kuti from one statement to another share and compare notes Zimbabwe is in safe hands alright mumwe mwari kuwirirana nazvo after vanhu vese ndiye vanotanga kuona kutanga kunzwisana nazvo mwari kunzi kudiwa chaiko chaiko haudiwe garo nemazimbabwe yei pakashata kumana anzi vanhu hakudei baba hakudei mudhara mwari kuti as the next chair for SADC I'm planning to hand my petition to you concerning the detention political situation in Zimbabwe uri kuona nyaya yakuitika ungoti pese paparingoda kungoapia chete mhepo dziri kusumuka suo ndozvinoitika pana mwari kuti kusanyara apa iye haana kuuya kuzoatenda yako yenhema yosi uva nyaya ndabvotora itorimo futi vanhu vanotanga toikomenda hanzi uya kwakwana kuuya but yoenda kwake ndo imwe nyaya yambikuzoona iri kunetsa panapa mwari kuti the biggest coup beneficiary yet you were hiding I'm ashamed to be under your leadership I personally wish I could bring back Smith you have traveled with a chartered plane while hospitals schools civil servants are in pathetic states vakumanaka hapa nyaya kubepa vanga vasipo mazimbabwe makarwa hondo mega that's why one sometimes munomuzviti vanhu vadozosumuka vachijambuka kuti hayo mani iyo pakaitwa kuya tichakapinda murodi tikaimba tikati nikiti ngachibva ende yomwa uya murodi kuma orders mangu chiko nemimi because vanhu it's vanhu and army ndo vanhu vaka play that role chete idzo dzadzatotiza dzadzatomhanya neupenyu hwadzo ndozi vanhu vanyozona ndopanozonzwa kuti moto vanhu tisina chivatinoziva tongobuda chiti siya nai nai mdaka
You know, I was like, people can't go that song, yeah, we never know anything. Fun, but in my own understanding, the governor does Ziva Guti, no, I have no one opposition, man, you know, in Bama song, you are. But so that even those outside go up, no, so maybe in Bago, back to him, I have a Jera, we back to and I still opposition. The only thing you're trying to take away, Pega, when wherever I have a Gonavachi Bama song, wherever, man, we talk about business, our Nanam Pari Musica, Sigam, Sagamoshik or Munzi. Vara imeze kuti mwenda kumusangano ava tarisa kuti uri musangano upi kana zviri kunzi munhu wese chi vhara tiende saka kuti vachienda vakunoimba kwekwe havapana chekuimba chacho kachavanoziva chiko saka vakungopindurudza masongo avajaira kuchi ikwavo ndo inini zvandakaongorora ndikaona inini maonero angu inini ipapo ndo maonero angu andakatoona aiitika so vanozonzi haiwe shamwari mwari kuti dai ungoriwo airport yese yakazara majenerao maminista zvese nemahure zvese mukodaniyeja kutotaurika pano aiwa anokatsamwa mana iwe mwari kuti have time to go and see the new stadium kwete road yamakaisa makeup shumba go and see the drone center kwete to motor to police lastly go and see airport Rwanda muwandege chaizvo okay mwari kuti stop kungompeya maniwe mafeed just looting ngirikini yaenya kutenderera muromo mwari kuti how president attended yours Kagame snapped yours okay you see mukona nyairi kuitika manje why vari kuzosumuka as if ndo panozonzi nevanhu asi ive chavakuda kubuda mahedlines chete kuti angogara ari panews chete ngatingomasa chigame chongoti nezuro taibudisa maflats andastato kuwanda kuswera mangwana tichidzoka ngatidzoke tinoita zvakati kana kuti hapana kana kabridge kapera herawo mana kabridge kangogadzirwa kana karodhi kangoswa inonzi kangoswa to face powder mumusoro kunenge kuti to make up tokuti kangodingira tikotosvika tombocheka maribbon tikogara tiri pa spotlight because zvimwe zvacho unotozvishaya wokuti Kagame hana kuya kwavo but ivo vakaenda kwaKagame ndonye popotwa nevanhu panapa mwari kuti our president attended yours. Semu wanangodzoka ngoti ko vaya vemalawi vekudonedza ndege iya vari kuuyawo here ikoko varipo here malawi ngatiti vekumalawi president anga kunzi vhaizo vake ka ndoimwe nyaya iri kuningina vari kunzi vari kuuyawo here ikoko tape macharacters acho anenge achifambiswa ka pakashata mwari kuti achingogara ikoko izvo mwari kuti you are right to attend your fellow dictators inauguration but time for dictators like Mnangagwa Kagame is almost over, right? No nyaya kutenderera mana vanhu vakatsamwa mwari kuti what a new chapter the same old Kagame hada mwari kuti failure on red carpet crooked lost the elections in Zimbabwe kwakajikana chamisa vakomana mwari kuti oh damn Mr. President but pamunenge majika mari nyika mahara saka vanhu vakutozvizivazva kuti mari inonyaswe mari yenyika I like that. Muna comment as I like the person. I any mentality akuvhurika. Kuzo munhu acho anofunga pamwe mari kumba pake ka inenge chenza. Oh, ana. Kuzo munhu akuta muchizviziva. I like that. Mwari kuti ma one jail jail. Rwanda is backing on a new chapter with the same president who has been in power since 2000. Ah, takaroiwa shua. Kuma na 2000 muface wa Rwanda. Ala ingotonga chiri. Saka ma system yekuzoti inini nga zvakaura. Kuzo ona chinenge. Munari musimba izvezvo angokudeidza kuti iwo ndomushanda kwakati chamadiwa tingatorerwa ikanigirini chinhu ichiuripo keiwo chokwadi chokwadi baba chokwadi baba unokata kugwadama saka zvitoita iwoka unongoziva zvaunoita dondwari ndokupai mapesenti akati saka imimi muchizoswera kudoni unonzi munovhota anenge achitoseka zvavarara vakampeni ndisoona mapurezidendi kuti achakampeni ka kana kuti anongozongoti ngane kambeni zvaya zvekutenga vanhu wamboona munhu anonzirakutengera chikafu kuti muye murekini kuti angotanga kungonzi pagraund anga akazadza saka vanhu vachadawo bcause chinonenza chekuti iwo ukazozadza marali acho futi unozonzi vanhu vacho kwavhutuvatinani saka ndokumuskrini chiti mwari kuti hope you see how Rwanda is built developing copy and paste right nyaya yekuti akuma copy and paste anoza kuti pamadays aya paitwa malockdown kusouth africa kuno kunyeyeyeinoedza futi nyaya yawanda vemalockdown ekusouth africa aipainzi iwewe murikuzviona here kuti president onyarongo zvese zvaari kuti ari kuita copy and paste pakanzi lockdown yakatanga ta lockdown esouth africa kabva yatanga semaregulations ayo zimbabwe inge sitaidza yapedzisa semaregulations zimbabwe vengekuti kuritwa maregulations yelockdown ondoitumaitiro ayo yazongonzi
lockdown wo tana so ndo vha kuti chiwete Copen Paste mu product development ri Rwanda but Copen Paste dzo kana vachitisana nga vhathu development not the way iri kuzo inobiwa ile kin Rwanda ya vha da Copen Paste hapa no kuwariwa vakomana hapa no kuwariwa pamwe kuti President Kagame did a very good thing when he boycotted your inauguration ko muri kutsvagei ko bambo kwavo ikoko you know the same question kumaenda unoitei ikoko ndozvo ndiri kubvunzwa navanhu vese vezimbabwe kuti mambofambirei kuenda ikoko kwenyu hakuna kuiwa vakomana mwari kuti and it will save good for our Zimbabwe if you take notes from your fellow president Rwanda okay mwari kuti you can't say no to him because he is a real soldier Kagame gonna be not on your imika real soldier that say go real soldier go do go mimi maZimbabwe nzo futi mune problem ekuda kunyeba kuziyaziya zvese mani mi these people amwacho ari kasitomborina chiri kusoja chemune kutaura izvi inoyega kuti jambire uya anenge anorwara asi zvazvo zvaitaura kuti I want peace you want peace we all want peace let there be peace in Zimbabwe may we all refrain from Russia's and disruptive activities they are disruptive and all right what a piece of nonsense mina ngo post ngino zve nonsense kuti ngirikini we want peace what chichi let there be peace iwo ufunzira kuti ngirina asi kuti munhu wese akuchema shamwari munhu wese akuchema kuti uta zve the funny thing ndakambona umwe munhu akanyora chidzamba so achiti ini ndiri mufundisi ah guys vanhu ngama zamani musadaro mana musaronge zvamuri kutaura zvokuronga izvozvo musaronge izvozvo mana musaronge kumacha homa I was like iwe shamwari kama chinjikwa chiguta iwe kune munhu arara nenzara iwe usataura zvekuti hey peace peace what peace ipi iwe kudhara iwe peace yechingwa here peace yechi ya mudhara ipizza here ichi ya mudhara iwe because iwe iwe what right mudata zvekuti peace mofana kuwaudza iwe kuti mana taizvo zvekuti peaceful muno because iwe usatapela kungoti munzi iwe chingosvika pa airport wasungwa umwe wachingodai so vamwe vapana vamwe vanodika kunzi vatorwa vapi kurara imomo iwo zvese izvo zvichingoitika izvozvo ubva wazobudikira umwe wakupa mashoko enyaradzo zvimwe ndezvokungojambira mwari kuti Kagame did not attend your inauguration. He was saving money to buy hospital equipment for his people, right? Kuona imwe nyarubiti. Tikada kuweka izvesu kuti kuRwanda kwaendwa ikoko imari yashandiswa kuenda nekudzoka kana isina kubva muhuma Kagame yabva mumwe yenyika yeZimbabwe. Unotoona kuti mari iyo inokwana kuvaka matenesi theatre kuRigirikini kuHarare Hospital. I'm telling you I tadze kusvika 27,000 mariyo I tadze ndokutaurira ndokubegera do you still remember kuti vanhu vaya vari kunzi vari kufly nekamuka jet so kari kunzi kari kuita 11,000 per hour saka kusvika muRwanda vabanikirini mangani ha ndokutaurira I tadze kukwana mariyo I tadze zvikafu afamba Rwanda mavesa vangada kudya vada kudya zvepadenga denga lunch yavo vanodya vanodya kana chikafu 5,000 and vatrust varume ha bose vanodzo tapomba vambona table yacho inenge kaita inenge kazara chikafu nyama yenzou yeshumba yedide tumanozi tumbada toita kuti machinji neimwe yamusingaziva kuti inodyiwa inenge iripo ichidyiwa ipapo papo chokwadi poka gama sana tunoti ni ndimbo save ana mari yenyika I think izvimwe zvacho is it necessary kuti because unoda pampacho vafana kuti semunhu wawe chikuru akuru wafana kubuda kuti ndakusenda vhaisi wangu kuti aende ikoko right kana kuti hai ndingosenda vanhu vakaita kana sana Nick Mangwana avo vanhu vangoenda ikoko vasina zvekuita vanongoswera vachingonyaudza vanhu maningiriki nana George vanhu George vanongoswera vachingonyora nyora zvina ribasereza chitotambira mari yenyika chitambisa mari ha George ngambudwa vanhu vanoenda ikoko vamwe vanhu vasina basa nai kana kungotumira vanhu ningirikini tuma minista minista anenge atoti nei ningirikini chingoita vanhu tumwe tinigo ningiri ndiyote kana wauya muchinda uya akangopinda asina kukondesta uya paMP nofanira kuenda ikoko kungozinda iwo shamwari wanokondesta iwo chimboshandirawo nyika handiti kuti mungomupa ningiri mungoramba ripo nai umwari kuti please take notes how Kagame a dictator like you is growing the Rwandan economy attracting investors like the NBA etc take note please I wouldn't mind you leading us to death if Zim was functioning ai mi atidi zvekutongwa nemunhu anosvika kufama nimbo mirai mani mirai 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 atidi chino munhu anza nogona sei maZimbabweans ari mudzidza chino ichi hakuna munhu anza anofanira kutongwa svika afa atizvidi atitodi munhu ngatonge kana 25 years osiyira umwe 55 vakapanana ma 55 wamana zvita America inopisa America inomuti kushingotonga haudzoke haupadzoka pagarika pagarike potopinda umwe so that my ideas anga chichinja nyika ichiita se ichienderera mberi because iwo unofungwa dzaunofunga umwe anofungwa dzake umwe anofungwa dzake umwe but muramba wanamudara munhu aya nemakore manhu kirikine yese akawanda kudara ekuti maideas yacho anenge achimutaura ipapo anenge achiri maideas echii
nyedzi chidziri aiwa mbomirai zvazviita kumana zvazviite mwari kuti which peace are you vomiting nonsense you have abducting Zimbabweans on a daily basis ivhumeni vanakatsamwa ndozvinzwa vanzozvitaura vanhu vanakatsamwa mwari after Rwanda pass by SA fetch all your people and go back home reconcile and build together a work towards peace prosperity and country's unity right vanhu vari kusouth africa mai jesus hatitorwe zvekumhanya nekunzonzi munhu ari kuda kuuya unonyeba unongovhura mabasa api imbomirai ipapa handikwirira newe komendi yako yavo komende imbomirai ijipita hatitsikumbodzokera imbosiya timbogara kukenani kunongo handiti une uchine mukaka kana kwazopera totiza toenda kulondon then ndizvozvo mwari kuti you are bad news to Zim better your plane crashes and don't come back yes Mazimbabwe. Look how smart those Rwandan troops are. American trained. All right. One would, they actually don't want you the thief, rape, send, and murder. ndazomboona rimwe rapinda mucomment section mangu anzi iwewe ndoda kuwakufarisa zvokuita izvozvo kwaya kuzimbabwe da zvakubata I was like okay inini kuchikidzirwa nezvemutv nemunhu anouya mucomment section ondimisa kutaura I was like amwe anotoro warawo zvake was like mangu macharacters aripo but anyway inangu I don't want to kuti ndinge ndichininge takachimasa takachidirisha hazi kuti ndinoona kuti munoona kuti ndiani munhu ende kamu expose about sport ndozvizigona izvozvo mani ndinoona kuti anyway hazvingadozotaura zvese zvandogona kuita but ndaigona kumubudisa pachena akavarayirwa but kudaro anyway umwari kuti seriously Kagame is the Hitler of Africa. He has triggered the genocide, killed 4 African presidents and massacred 6 million Congolese. 30-year-old years brutal dictatorship and manipulation is enough. Rwanda will be free. Yo, pashata. You know, situation is I don't think we depend on peace. Why are the people of Zim after you are part look at opposition? Okay, Margot, you are embarrassing President, you don't think of your country but your own personal goal to loot and corruption in your country, killing innocent citizens because of your ignorance. Mr. President, did you see something? How smart Kigali is. Don't you think we can remove all the tomatoes vendors in the CBD and to make our city beautiful again? Mutown medu mukungonhuwa weti dodo everywhere. Oh, panyaya yemavhenda iyi guys, it's something chekuti chiri too sensitive. It's not bad kukomenda kuzvakadaiso, but you know pamwe pacho tinofanira kuita futi mwoyo wekuunderstanda kunzwisisa kuti upenyu hwakaoma. Ukatarisa mavhendas ayo uchaverenga mafamilies mangana ari kutosurvivor ari kutorarama because of mavhendas, but chinhu chingatoitika panofanira kutoiswa manigirini ari strict, maregulations ari strict ekuti vasasvibidze town. Ipapo tinowirira nazvo votooneswa kunzi iwewo ndio unoshandira panapa. Handiti pesa apapa tikangoona pakanikandotengesa izvi hatichadi kuona izvi zvokwaza kunzwisisika. Pane kuti panzi vanhu vari kubviswa imomo, vakabviswa imomo vanozonoita nezvei? Ndo mubvunzo muhombe wangu unogona kugara uchindinetsa panapa. Zvinhu zvese zvakatoitirwa kuti vanhu vararame. Ndofanira kutozviunderstanda izvozvo. Unofanira kutova nemwoyo wekunzwisisa kuti mumwe munhu ari kutorarama because of that. Ukabuda uchiti ngatidai so mazvonere president ngati aya pfungwa dzakadhakwa izvo zvekuti mumwe munhu afe nenzara. I don't support such nonsense kuti mumwe munhu anzi adinikire business rake rivharwa uzodye chii mangwana. Motanga kuvaseka kuti mukutamburapo usafa. Because these people munoona vari kuda kuita against mavenda ngaabvememe. Ndo vanhu vaive kuti vaiganza vachiti isusu takafunda takaenda kuchikoro robva vapinda vanotuma banza toita kuti izvozvo akutambira 150, 170, 200, 210. So those people vari kutomeka tumari tunonzwisisika tunodarika ipapapa. Imagine kuti munhu ari kutanga achishanda kana nezvinigirini zvezvi vakomana vari kunzi majunior nigirikini vaya mari yavari kutambira ma1 something iwaya kuti asvika. Ndosoona kana pamwe wacho basi mabhutsurira anosvika achiita mavhenda aya unotonzwa tsitsi unoti haisi nyaya yekuti iorder yatumwa igraji rinenge raanaro iri kuti no these people zvavari kuita izvi tofanira kuvamisa vangadaro mani.
saka ina I don't support personally langu is all about nyaya kuti mukunengeri na muna enda kubati nyaya ngiringi na ina kuti fads I don't support such nonsense ngari kuti that's why you make your country suffer and people fled to South Africa for anger you see awomanaka abano katsamba iwe ngari kuti welcome to our home. Thank you for joining us. We love Zimbabwe. We are grateful for cooperation in education and more Rwanda, all Africa. All right, Mwaruguti, Paul Kagame does not deploy soldiers and police to quell protests to Rwanda because he is a legitimate leader and not you, the product of election rigging. A coup that you will not run a country through intimidation. You will crack. Illegitimate. Here are your home. You had to wait RG Mugabe to get frail only for you to make things horrible. You are spineless, blood. So have you ever heard that people are abducted and tortured in Rwanda because of visitors? Right. No, when you hear it, you can't come. Famba go mind the ego. Mbonzo or no one will update on the good tortured because of Kuruya Nzere. Amanaga, Parku Pisa, Nabush Tower, Parku Pisa, in the top of the world in the Grimazong. The person who welcomes you to any foreign nation says a lot about your status as a person, a presidential Kugamichuana CEO. It's a shame. Nabush Tower. Kuti umwanzo mfesa akatakshop kake nyimbono kuti aya manaka I surrender I was babwe zvakatsamwa ndabvuma zvangu guys no situation iripo ndangondingwana ndikakubatisai kuti mugoziva munyatsotanga dereni muchiziva zvinhu zvekuitika guys zvekuningina you know ndonyanza ndaona ndakakubatira so kana chotanga kusvika pano peri first time yako gara wa subscriber kuti va boy kandi vachatozviziva kuti makatotsamwa and that's kuzvita zviri kuitika izvozvo so in the comment section ndo basa rayo comment aye futi muchindiudzwa zvamungofunga about nyaya iyoyo about munaenda nemari yenyika yake kuti aende kwaasina kuti kwaanotanga asina kukokwa so obva anosvika zvinotambirwa nana CEO kekambani kana kuti nemufesi wekatakshop obva anotambirwa nekaunda fiti munopaonawo ziba.